Muri yeZimbabwe akwazovhurwa hombe manje. Ndinoona kuti pane munhu anoplota kana anoplana kuuraya Idi Mnangagwa achiti aiwa zvari kuita zvisiri izvo. Aiwa muri yeZimbabwe zvinhu zvakadai so aiwa hatizvikurudziri kuti tikazviwana kune munhu anogara muZimbabwe kana citizen wemuZimbabwe kana munhu mutema. Muri yeZimbabwe nokuti dakuurayidza rimwe video aiwa tichiona munhu ainyatsa kushingirira akanyatsa kuratidza kuti ari armed akanyatsa kubata Pfuti achiti aiwa da kumushudha da kumuuraya. Aiwa muri yeZimbabwe chiitiko chashamisa vanhu zvokuti ndoda tikuratidze video iri muone achizvipira kutaura mashoko aanga achitaura. Saka muri yeZimbabwe irino video. World devastated Zimbabwe dzivata mna mishonga panotenga maministers ako mota iwe vanadzo kana mota uspenda mari inside kuti utengera vanhu mishonga vararame vakuplauze as the president utengera vanhu mishonga vararame utengera maministers mota what kind of thing that what kind of stupidity utara vanhu vodya mavegetables iwe ndarewo make sense. We are giving you a warning. Yatoziva chiwenga mutedzeri wako arikuda kutofaizira kutorwara hasi kuda kana kutomboita president hasi kuda chigaro. So it's better you to uraya mamaku weZimbabwe gonna take a new direction. What I said, it's going to take a new direction and everything are going to be happy. Zimbabwe gonna be better without you. So what we did so far, Mnangagwa was better. It's idiotic. Takafana chiti wapinda but so far so what we did watanga kutakwa west wapinda kuita. So be careful. It's just under musoro makwezi. True. We are going to using excuse to end up where you think you are hiding. Panofunga kuti wachengetedza kako be careful watch out. Tokupa warning ndare be careful. Saka tinoda kuti apedza kuposta video iri aiwa ZRP haina kumbononoka vabva vatopindira zvazvabuda muna zvichinzi the ZRP is appealing for information which may assist to identify and locate a man who is seen on social media brandishing 2 pistols while threatening to kill the President of the Republic of Zimbabwe and some government officials. Samuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kataka neZimbabwe Republic Police achiti aiwa varoda kutomutsvaka munhu uyu. Pina comment section medu kumbotudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muri yeZimbabwe musakana usubscribe, like, turn on the bell icon. Tambozvina updates adokupa pano paZim News Live.